Ane prison. Ah. Eh, ndandakasungwa 2 months. Pamwe wasungwa 2 months. Asi ndanda ndandakaba Wakabi grinder ne ne welding machine. Ma China China Zimbabwe. Green energy. Ndiyo ndakabira. Ko zvimwe zvawakaba zvawakatengesa izvi ndo zvawakabatwawo nazvo izvi. Iwe usataurisa futseke. Ndikura nyaya siwo. Unoita mari neni izvi. Mari yepi? Uri Unoita mari neni. Iwe uri mbavha. Ini ndakanga ndiri mbavha. Angoma wangu asvika. Wakasiya. Zvekuba. Andikasungwa ndikabika haya kuba ndichabika. Wakarohwa? Handirohwi nemapurisa. Wakanoburitsa ngoma. Ndoramba. Eh? Indoramba. Ah, tikubvunza. Waidya chikafu chakanaka here kuprison? Zvichava ne prison. Yeah. Cabbage. Cabbage. Nenyama yemabhiza. Adaila. Maidya kangani pazuva? Ha. Sunday ndo sanhasi Saturday. Eh. Ndopatosakana nechingwa 4 mapisi. Eh. Negwiri 1. Negwiri 1. Mangwana kwe sadza nenyama palunch. Yemabhiza. Eh, ma after ayo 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 supper. Eh. Ndo nenyama yemabhiza. Eh. Kuinda haufa. Inda. Unavemene ripi iri. Ripi ne ndo inda iyi. Ndo makurira dzakaita. Ah. Ah, inda dzakaya. Inda dziriko kuchena. Usapara. Ngoma wangu tatenda. Uko usaenda usapara. Mbosa. Mwindia usapara. Dalmeni usapara mbosa. Ah. Goenda. Kwangu wangoti kudai. Chaichiri nhatu kana Sawa 4. reform ayi. Eh ndakanda reform. Hauchaba. Anchabi. Kana kubira vanhu mumusha. Anchabi chemu. Indakadzidza chero mangwana Sunday ndakuenda kuchechi. Kuenda kuchechi hazvirevi kuti hauchaba. Aiwa asi ndakuenda kuchechi mangwana. Ko kumba uko kwaiba masupa uko. Hauchabira vanhu masupa avo. Indanzikabi masupa. Masupa Asi eni. vanhu vandifungira kuti unoba masupa. Nekuti ndiri chidhaka. Asi anda reform ah Jerry oh. Ah no mwana. Mukoma wangu tatenda. Oh. Gara pasi apo iwe. Iwa. Iwe. Mukoma uyu. Gara pasi. Uyu. Gara pasi apo. Mukoma wangu oh. Anda reform. Gara pasi apo. Ah, What's wrong with you? Oh. Hembe dzawakabva nadzo jere dziri. Zviri pawaya man. Dzawachwa. Mvura inopisa. Ameno. Asi uri anda kana ndoti zviswe kumba ndoti zvipisa. Ah, ba. Makasungwa muri vangani? Zve 5 5. 5 boys. Iwe nani? Five, nani? eh. Taura vanhu vacho. Avuteke. Iwe mwana wachipoto usandikumanira. Eh, uri betere munhu iwe. Usandiura nyasi. Marohwa muri 5. Iwe wakapiwa how many months? Ah, ze. 3 months. Ah, ndakapiwa 3 months ndikazi. Ko mumwe akapiwa mamonths makani? Umwe akapiwa 10 months, umwe 7, umwe 9. Tatakasiyana. Oh, ko masola panel amaiba. Masola, masola ndo atoda kudoba izvezvi. Ah, saka una kurifoma ka. Ah. Unoona chii? Mbavha yemunhu. Zita rako unonzani? Ye? Zita rako unonzani? Ah, Wilfred Kwande. Wilfred Kwande. Eh, vakwande. Yeah. Va vakwande. Vakwande. Ah, unokoza. Ah, mfana wako. Godfrey Chafudzika. Eh. Anoteerwa na Wilfred Kwande. Vana mai. Anoteerwa nembavha inonzi Wilfred Kwande. Fudzeke unoumana. Unoteerwa nembavha ine Wilfred Kwande. Hai, wadzidza, unenge wadzidza kusaba manje. Asi ndakadzidza. Mm. Acho munhu achiba. Chimuna chibahwe. Chero rasta rako haritogwi. Alright. Ukaribidza paurita paribahwe. Waso. Bushi iri haritogwi iri haribiwi. D-class condition. Ah, ndakaigara. Wakugara D class wakauraya munhu here? Aiwa. Musikawa chete. Ah, ndakagara ndikuti. Indagara D class condition. Maenda kumunda? Kwawana munda uri kwaRuchanyo. Kwakawana mukoma wangu. Kumusha kwemukadzi. Kumusha kwemukadzi. Ah, ndairamba. Kumusha kwemukadzi wangu. Aindoramba. Ah, waita bom. Waita bom. Mukoma wangu ka akawanda uko. Mfana wangu waita bom. But ini andotaura. Eh. Ah, ndini ndakawana. Here mukoma wako kuti usa. Ji. Vakambokutsiura kuti usa. Uyu. Ah. Uyu kunditsiura ka. Mheno kana mheno kangani. Asi musika wamheno. Apa wanga wasina futi mari. Iwe. Zanu zanu. Iwe Wilfred. Zanu Zanu yaita sei manje? Eh? Zanu yaita sei? Zanu zanu. Ini pandoba zanu zanu chete. Ndorambira. Sezvo handi zanu rinoramba. Alright. Ndoramba kutongwa. Ini pandoba ndoramba kutongwa. Iwe wanga une mari yebhazi here kubva kusvika kana kuti wanga waifunga kufamba netsoka? Eh. Ah, iwe. Dhumezo nemawiti. Ane dhumezo nemawiti. Anga nemari dzangu. Dzei? Uyu ndisekuru vangu. Hanzvadzi yamai vangu. Ari wangu. Weropa rangu. Alright. Eh. Wemvura yangu. Wageza here nhasi? Kugeza kugeza upenyu hwako. Maigeza here? Kwako nhasi. Aiwa waita bomba na.